August 2025 7 minutes past 10 makabatireko Zimbabwe Africa the whole world. Icho kwade muri ya Zimbabwe ndiri mondiri mukati bekufamba mukati bekufafadza kutsodzera ndikuti kamatima na wasanyika ino Zimbabwe ndakapakata ndine update muri ya Zimbabwe yekuinusheta kuti kunyotsime gombiro ndine update yemwana achangobva mukuzvarwa uyo ari kuenda panguva yevanhukadzi achiramba kuyamozvekeza mura mai vake ndechakutari zvakamira sei asi ndiri kukurudzira muri yeZimbabwe mukaenda paWhatsApp channel yedu munozviona zviripo ipapo ndine nyaya yekugwanda kulokesheni inonzi Sonondo. Yes. Yemurume akabva kwavatezvera nemukadzi achingosvika kumba ndobva angoti kumukadzi wake enda kwatete unovarangwa mushure mekutenga zvipo zvinhu zvakasvika nazvo zvikanzi madhamu shish munozviziva here kuti shish zvikanzi ndozviziva zvakati enda unorangwa mumba kwenyu wakazviziva sei manya paNational FM WhatsApp channel kana usati wajoina tumira farara kuti link LINK pa WhatsApp number ziniti 0713938538 0713938538 kana pa 0712393852 0712393852 chipinga chodadama ndawe ziri kudiana tindumurani icho kwade muri ya Zimbabwe ndiri mandiri mukati bekufamba mukati bekufafadza kutsodzera kuti kamatima na wasanyika ino paka update ye gombiro nyatsime. Yes, ye mwana achangobva mukuzvarwa tarisika kanganise akusvika kuma 13-14 days aberekwa but mwanasikana uyu ari kuramba kuyamwa uye zve achienda panguva yake yevanhukadzi vakuru. Zvakazviitika ndezvekuti muri yeZimbabwe ndinokutendai muri yeZimbabwe nekuda kurubatsiro rwenyu kuti kana makabada chimuti mukanzwa dambudziko tinoenda tichibatsirana amai kana kuti vazukuru ambuya vanove ndiwo amai vemwana ane mwanasikana uyu ari kurwara achangobva kuzvarwa vari kutevedzera kuti izvo vabatsiri vari kusvika zvikuru sei asi nyanga ichiitika ndeyekuti mwana anga achirama zamo ramai uyezve achienda panguva asi akapiwa zamo rambuya anga achiri yamwe vakazoenda kune imwe nzvimbo iri mukati meguta reHarare mushure mekunzwa pano panhepfenyuro ndokuenda kunobatsirwa ikoko vachisvika koko muri yeZimbabwe ndakakuudzai kuti ndakabvunza murume anove baba vemwana kuti wai mwana achiramba pakati penyu hapana akashata murume akapupura akati kwete nditori right ndakachena kunyange makabvunza denga rinogona kududzira ichokwadi ndokubva ndabvunza borodakadzi amai hone patasvika apa vakawana noshevedzera kuti zamo rinogona kurongwa nezvakawanda ungave mweya uchinogara pamuri kana kuti pane zvamakatadza kureva kuti makasviba hapana here zvikanzi ndakachena kureva kuti vose vakati vakachena but mwana achirama mukaka uyezve achienda kupi achienda panguva yevanhukadzi kwavakazoenda iko zvinozvo vakabva vasvika ikoko zvikanzi pindai munomu ndokubva vapinda imomo zvikanzi musati maenda kumberi regai ndikuzivisei ndoda kurapa mwana uyu pakuenda panguva yevanhukadzi asi zvezamo pane zvandinoda kuti ndikukuudzai asi ndichakupai zvishoma zviri panapa. Vakazobva ikoko ropa kumwana uyu ramira ari mumba imo manga achibatsirwa akatopiwa mai vake zamo ndobva angoti yamuimbitani okay asi ndokubva aramba zvakare achibva anzi pana mai apa ndipo pane dambudziko asi dambudziko riripo nderekuti hakosi kuti vakasviba zvekuti vakatadza asi amai vakasviba zvekuti pavari pane mhepo iri pavari mhepo ndo iri kuonekwa nemwana wobva asvika kuramba kuyamwe mukaka. Zvandoda kuita panapa chero vaine mhepo kudaro handikwanisi kukubatsirai kuti amai ava vabatsirwe nokuti hapana hama yavo. Zvandoda kubatsira panapa zvinoda wehama ari pana mai imini muri vatorwa ende mwana uyu mutorwa nokuti murohwa ndakumbokupai zvokuti muchinosano tsvaka kuti hama dzemukati idzoya sei pano ndobvokupai zvokumbononoita muri kumba ndobvapiwa zvakapiwa vapiwa zvavakapiwa ndokuenda kumba ndokunoita zvakanzi itai vanoita muri yeZimbabwe kwanzi usiku vakanzwa pamba paine mutsindo pachiratidza kuti pamba pari kufambwa pavakabuda kunotarisa dhuma nekiti vakaratidza kuti mumusoro mayo itori nejira rayakasunga vamwe vanoti kana ari madzimai iGloria. Vaisabel muri kuti vakaonei vakaona kiti ine jira mumusoro asi isina kuvhara kupi kumaziso zvokuti dai kuri kuvanhu inonzi Gloria baba yakasunga Gloria kungoti kiti 2 minutes inokusvika kufamba ndobva pidzo inonzima kiti haichawanikwi sai kuti nozvo vakanzi vadzoke mbuya vari kuchema vachiti mwana wangu anomboitawo zvokumbochera migodhi basa harisi kufamba ende haende kubasa neniwo handina chokuita izvezvi ndiri bhizi kutsvaga mari yekuti ndikwire kombi kudzokera imomo. Mari yekombi handiri kutaura muri yeZimbabwe imari yekukwira kombi lokawo muno muHarare havasi kuiwana kuti vadzokere ikoko
uyezve kuti vakwanise kuzopiwa zuva rekuti vave vaite sei vakwanise kuti vashedze hama dzemukadzi uyu. Saka izvezvi saidi rekuenda kwemwana panguva rambomira asi chaneseko zvinozvi haasi kuyamwa. Saka totozama kuti dai vaona mukaka mari dzavari kutsvaka kwezvo ndedzemukaka kuti mwana ayamwe. Mubatsiri pakataura kuti pane zvamuchaona pamuchaenda kumba. Ava vakazomubata here vachiti taona kiti? Vakatonzaona kiti zvikanzi handida kuti pane zvamuchaona but munofanira kuti mudzoke kunoko. Mari yekombi chaiyo yekuti vadzokere muno muHarare ndo yavari kutsvaga nekuti vari kuti ndikawana zvishoma ndakutenga mukaka wemwana. Saka ndoti bhera ndichangandazoga mukaka musi wandindire mari yekombi ndofamba ndoenda uko. Uyezve pari kudiwa kwenzi vanatezvera vaite sei. Obvious vanatezvera kuti vauye kunyaya yemwana wedu vanoda kukwidzwa zvakare nesu ndizvozvo zvichienderana nekuti vari kupi. Iye mwana uyu ari kunzwa sei nokuti angachirasikirwa neropa? Chokwadi ari kunzwa sei? Mwana kubatikane kwekuti mukamubata anochema unda sei. Aiwa mukatonzwa achichema iye kuti ndongo yanenge akuda akuda mukaka but ukangomupa mukaka uyoyo obva aita bo. Asi muviri kana uchibuda ropa unoperezeka aita mwana mudikidiki. Right, ndo mamiriro aita nyaya yekupi update yekunyatsime gombiro. So nyaya yatinayo pazuva nhasi muri yeZimbabwe paka gwanda chekugwanda chiri kuti kudini. Muri yeZimbabwe chekugwanda chakamira chakadai. Kune murume akaroora mukadzi wake ndokubva vaita vana vatatu kuda hama dzakanya kumba kwemukadzi vakanoita 3 days nemudzimai wake izi dzawo. Zuva rekudzoka rasvika muri yeZimbabwe ndobva vadzoka kumba vachisvika pamba kuri kuseni vachibva vawirirana kuti murume aenda nechingwa neusavi kuti kana vachida tii vachamwa tii kana vachida sadza vanodya sadza. Murume akabva enda kumashopusi nemari yanga anayo akanotenga usavi hwenyama. Anotenga chingwa kuti kuti bamba ngabada kudya sadza. Atenga kudaro muri yeZimbabwe atenga murume handizivi chichakambata. Paakatenga nyama murume uyu achitenga chikafu achitenga kuti vanhu vazodya kumba akabva atenga nezvidziviriro zvinoshandiswa pabonde. Zvingani? Chiri chipaketi changa chine zvidziviriro zvinokwana kuita 3. Ndobva aenda nazokumba. Auya nazokumba ndobva apa mudzimai usavi ndobva abika ndobva vadya. Vapedza kudya akabuditsa bepa rezvidziviriro. Zvikanzi mai mwana izvi munozviziva here izvi? Amai mwana vasati vapindura zvidziviriro zvanga zvakaputirwa zviri mubepa razvinotengwa zviri. Ndobva abvisa bepa rekunze zvikanzi amai mwana pavakanzi zvinozviziva here izvi? Vakati zvipi? Vasati vadavira murume akada kuti mukadzi anyetsoona kuti zvanoitira nezvipi ndobva abvisa bepa rekunze. Ndobva zvasara izvi kanzi ndinozviziva izvi. Vakataura newedhi rinozikanwa nechirungu. Uyezve vachibva tozviziva izvi handi zvinhu zvinoshandiswa here kana vachida kudzivirira pabonde. Murume asataura zvikanzi unoziva izvi rongedza izvozvo uende kumba kwenyu. Ndoda kuti undiudze kuti zvinhu zvakazviziva sei. Uri chapa uri rombe enda kumba kwenyu unoenda vatete vako uzondiudza kuti nini. Ndoda kuti ndizive kuti zvinhu zvakazviziva sei. Pano pamba atizvishandisi wakazviziva sei. Mukadzi akatorongedzeswa muri yeZimbabwe akaenda kwatete vake kutaura kwandiri kuita uku achindipa nyaya iyi ari kwatete vake. Nyaya iyi ndiye kugwanda kunonzi kulocation unonzi Sonondo gwanda Sonondo. Murume nemudzimai vane mhuri yakura sei? Vane vana vatatu. 3. Murume kurambira mukadzi nyaya yekuti atenga zvidziviriro. Wobvunza mukadzi kuti unozviziva here izvi. Mukadzi achingoti ndozviziva enda kumba kwenyu wazviziva sei tisingazvishandise pano. Inzira ngani dzinoita kuti vanhu vazive kuti izvi zvidziviriro izvi? Semadzimai kana vakazvitakura vane nguva yekudzidziswa kuti musabata zvirwere zvepabonde uyezve kuti muite mudzivirire panyaya yekuita mhuri. Ndeimwe nzira inoshandiswa yavanotodzidziswa papa. So mudzimai akatoenda kutaura chita naye atori kumba kuna vatete kuti aperekedzwe kuenda kumurume kuti anovazadzisa kuti wakazi nokuti shoko rake rinoti ndoda kuti undiudze una vatete vako kuti zvinhu zvakazviziva sei.
vatete vachisvika vachiudzwa kuti ndo zvandadzingirwa kumurume vakati kudini vakatovhunduka naso kuti ndiani asingazive zvinhu izvi vangani vanhu vanoziva kuti apo pabhawa apo pachidorwa vamwe vasingatombopindi atombopindimo but wakatomudza anotokudza kuti nezita nemutupo ende achitokudza kuti iri rinorova rinotaka audza nyaya kuti muti ndiani vatete nemukadzi 0713 ai manga mune pikicha yemurume uyu timbomuona kuti zvikanzi panenge panogona kunge pane zviri kuseri zvisiri kutaurwa nemurume uyu hanyepi gwaya ari kutaura chekwadi iri ndiro zuva rakatobva murume nemukadzi kukwana tezvara achingosvika pamba achiti achiita izvozvo ikoko asitanzwa kuti ikoko vakafamba uko vakanobatwa sei akuna zvimwe zvakaitika here nekuti murume uyu ane nyaya yakananga but ari kuzama kudhonza vanhu shuwa kuenda katsvaga chisai wagura nyodzo obva watenga zvidziviriro obva wasvika uchibvunza mudzimai kuti unozviziva izvi zvikanzi ndinozviziva sikana ukazviziva sei enda kupa kwati rega timbotengesa nyaendeka pakati yandikabata pano nyaendi kutaura pana paikamira sezvizvo mazuva 2-3 adarika mhuri yeZimbabwe kune vanhu vagari vemuguta remuBorodeo muHarare mumugwagwa unonzi Ridgeway vakawanikwa paina amai vakagara ipapo vaine vana 3 kuseni kuchitonhora vachiratidza kuti vanarara pasango apa vanhu vakasvika kuseni vachibva vabvunza mune mhuri panapa nebhegi nezvamakaita izvi mabva kupi ndimanana uyezve muri kuenda kupi nekuti takuona iya nguva uyezve manana muri pano right amai vakasvika vakataura vachiti izvo inini ndinobva kunzvimbo kunonzikwa kumasvingo kwazimuto kusendiseresa inini ndakaroorwa nemurume wangu ndichibva kubhowera ndokubva ndaenda kumasvingo kusenteresa kwazimuto inini nemurume wangu tese taigara kubhowera kwataigara inini ndokwandakaberekwa ndokumba kwedu murume wangu akararama ari kumba kwena sekuru vake but iko zvinozvi akadzokera kumusha kwake kwazimuto kumasvingo saka ndichiroorwa inini ndokwatange taakugara nemurume wangu tabva kubhowera murume wangu akabva uya kuHarare ndokuita makore anokwenda kuita 3 asingadzoke kumba 3 years ndokubva azodzoka izvezvi paakadzoka izvezvi ndaitambura nevana ndikati inini handisi kusara tiri kuenda tese nemhuri ndobva wapinda mubhasi nemurume nevana 3 vaine mabhaketi anokwenda kuita 2 emaraisi ane raisi ndobva vauya pavakauya vachisvika pana Ridgeway apa ndopavakanzi mirai panapa ndiendese mabhaketi aya nemurume ndichiendesa mabhaketi kupi ko ndiye anoziva kuHarareka alright murume achibvarwa pasi ndobva vatosiyiwa ipapo ndokutorara ipapo kuzomuka vari vari ipapo murume achitowanika zvachose mukadzi nevana no mari yechikafu nochi vakazengiva kutopiwa chikafu nevagari vemuBorodero vachivapa chikafu nevanhu vainzwa tsitsi kusvikira vanhu vemunzvimbo iyi vazoita mudeme kuti amai vaone mari asi amai pavakapiwa mari vakazotaura mashoko vachiti vagari veBorodero Harare ndine utendeni nyasha dzaMwari mandibatsira chiratidzo chokuti murume handide 3 years asina kudzoka ndine vana vake ndauya kwaari zvakare obva ndisiya ndiri pasango chinove chiratidzo kuti pari kutogara kuno kudzimwe dzenguva atori nemukadzi wari kugara naye kuti anondisvitsa ikoko inini nevana zvakare aona zvisingaite akaregere hake akanditiza ndiri kumasvingo akandisiya kumasvingo kwandinoziva pavakabva kumusha kumasvingo vane mabhaketsi aya eraisi anga ari wanzi nemurume pane kwaari kudiwa kunotengeswa okay tinogona kutanga kuona chekutobata nezviri kuita vachibva vauya mukaenda paWhatsApp channel muri yeZimbabwe ndo pamuchaona varipo mapictures aripo ipapo mudzimai hana namba dzemurume anadzo pakasiyiwa akamboedzere kufonera murume wake aichatoiti foni zvachose kusvika nhasi yakadzima haite andozikana kwaanoberekwa kubhowera nepaanobva kumasvingo kusenteresa kwazimuto kwaanobva kwese nezita rake zvese zvirivo baba chaivo vakasiya mukadzi nevana 3 pasango Zimbabwe machinzwa kachekuBorodeo icho
pavakapinda mutaundi muHarare kuBorodeo dzanga dziri nguvai vakapinda kuma past 4 manheru kuma past 6 ndio pavakasiyiwa panzvimbo. Mirai pano Unozviziva mukoma KB kana usingazivi nzvimbo semudhorobha mabuildings ese anenge areba ndiwo unenge uri mupfupi chete. Muri mane utsinye ye. Muri mane utsinye. Aiwa muri mane utsinye. Kana kuri kukodisha kwandizivi kuti moshaka dzakadai dzishoma asi ine mutongo wakaita sei. Yes. Zimbabwe toita sei nana baba vakadai. Aiwa vana 3 vana vako 3 nemutoro 1 wakakwanisa kubvisa kumba kwavo akauya kumba kwako. Waita 3 years usipo akabvisa roora akaroora ere murume. Ndio panisana kuzodzika kuti andifungi. Chokwadi chiripo ndechekuti anoratidza kuti paakauya kuHarare akazovaka imwe imba. All right. Pa 3 years dzanga singadzoke kumusha. Mudzimai aicommunicate aichaura nemurume. Kwanza aitaura nemurume wake. Achiti ari kupi? Achiti ndiri kuHarare. AkuHarare tozikana kuti ari kuHarare. Aitomboshungirawo shuga neapo. Siyasi kuti ndiri kutsvaga zvinhu zvakaoma. But vanhu munenge muchiziva kuti munguva yacho yarebesa. Paakazodzoka kumusha akadzoka nekuda here kuti akamanikidza. Akadzoka ega kumusha. Apindira. Harare fero. Zvikanzi nemudzimai. Aiwa kundosarira. Andikasara kuri takuita. Anditese. Zvikanzi kuenda zvachose. All right. Mumba negirlfriend imomo akanyare nhai. Ndinonzi Chandida ku KHB farm kuChegutu. Baba mukomana uyo asikona rugare. Inzwe message yawe panapa mukoma kebe. Yes. Sorry ndikunyora iri text message. Inyaya yekuti network iri kunetsa WhatsApp zvese nekufona. Ndizoso. Murume uyo adhamba muri panzira kuBorodeo uko. Unoda kuti abatwe owanikwa onoendeswa zvake kumasoja. Haadi kuendeswa kumapurisa. Pakamba yemasoja iri padhuze. Umburango zvakasimba imomo. Haadi kuendeswa kukoti, anoda kumasoja chaiko. Umburango zvine mutsindo nevanhu vakatrena kuranga vanhu. Ndabatikana nenyaya iyi. Lloyd Sanyangore pawater force manway. Zvinorwadza mabasa. Aiwa zvinorwadza. Kana usisade mwana iwe varidzi. Buda pachena. Ende kushusha kunoita murume asingachengete mukadzi. Buda pachena muudze. Odzokera uenda kuvabereki unoti kuvabereki mudzimai kana hama dzake woti handichadechi mudzimai rega kushusha mwana wevaridzi. Ende patinobhaisa varume andimoona akarisana nake pasango. Kumba kwari kugara negirlfriend ka kutori nevana. Yes. Vari kuchengeta. Vana ava vari kuenda kuchikoro here baba Isabella? Kana pakadai so pane chikoro here. Mambobvunza remudzimai wacho kuti ari kubhadhara school fees here kuti vana vaende kusikoro. Mukoma KB nezvavari zvinova kuti ukaona kuti rega ndiende ikoko. Nekuti kana kushanye cheko mwana chinda chikoro noti tisashanye todzisimba mwana chikoro. Ukaona vakutongobuda kudai so kuita kuti hapana zviri kana chikafu kana chekudya hapana. Ya vatsamwa. Vatsamwa. Kana ukatsamwa sei please rega kutora mutemo kuisa maoko mako. Tinotenda Zimbabwe hongu zvinorwadza asi ngatirege kutora mutemo kuisa maoko. Handiti kunge zviri kutaura mukoma wedu kuti ngamboisa mafuta pamoto mudiri aiwa atidi kudaro. Handiti ngaende kumatare edzimhosva mudzimai uyu anoisa kanyaya yake kuitira kuti aite se taita nyaya pano. Sure. Ya mai kana kuti vemhuri yamuri kutaura yekuBorodeo. All right. Kwai kudi. Vane namba dzamai amunadzo. Yes. Zita remurume ari kunzi akavasiya parodi munaro. Vasiya zvese. Okay. Tine 2 message not 2 asi message awanda 3. Yokutanga iri kuti Bozho naKanyemba na Natasha amai avo vari pabasa. Vakasvika kuno kuChisipiti vachiti vatizwa nemurume tikavabatsira vakatakuriwa nemota kunokwidzwa bhazi kuMbare nevamwe baba vanoita zvechechi vakasara vachiburuka. Right, one message. Imwe yacho Natasha iri papi? Okay. Imwe message iri kuti makadini henyu so the story ya mai vakasiwa nevana vari kunyepa imbavha vakambotorara pamba pedu muGun Hill vachitaura the same story. Right, futi then vamwe baba ndivo vakazovamhanyisa vachiti he gave him $20 the previous day kuti vadzokere kumusha kumasvingo. We gave them money and food. Pane imwe yekumfakose Natasha chimboitsvage yekumfakose iya tiiverenge zvakare ka. Okay, tiri kukumbira kana mune zita handitika
namba dzemurume wacho ari kunzi akasiya amai ava. Yes. Timudze, timutaure, atifonere panhamba dzedu isu Kanyemba naBhozho. Titaure naye kana ari iye muridzi wemudzimai uyu. Toda kakunzwa kuti nyaya iri okay. Waiwana here kumufakosi iya. All right. Zimbabwe. Imi makataura nawo amai ava. Ataura na amai ava. Amai ava. Ndio vari kuti wakasiwa nemurume. Kuti wasiwa nemurume. Mapiki aya ndiani akamatumira. Tikatotumira vanhu vakaita kuti ndisvike panzvimbo. Ndio vakatora kuti svika pano nokuti ndinoti tanga imatumira piki ndikwanise kusvika panzvimbo. Right. Okay. Zimbabwe muri kunzwa ka zviri kunzi amai vari pabasa ava. Vari kunyepera kuti vasiwa nemurume. Vachida kubatsirwa. Vachinzwa vanobva kumasvingo. Vakatombopiwa accommodation, vakambopiwa mari, asi vari kuramba vachitenderera muHarare. Ya amai vekuEpworth vaende vachibata mwana vachiti mwana anorwara vachipima mari. Okay. Iye asingarwara. Tiri kudzoka manje. Baba Isabel. Papati. Maiona nyaya payasvika. Ya mai ava. Vanhu vari kuronga basa. But vana ava ndivo vanoda kubvunzwa. Toita sei Zimbabwe. Gun Hill vakasvika mutaundi vanowanikwa vachiti murume atisiya nevana. Pakada kutsvagwa muchaona kuti varume vari kuti vanogona vachisiyana-siyana. Kwavanenge vari vanenge risita rimwe murume. Kubrodeo vanhu vakatobatsira venharaunda mushure mekuona vakarara munzira vachiti vavapa mari yebhasi. Yes. Nhasi vari pane imwe nzvimbo. Toita sei 0713938538 na une dambudziko raunaro buda pachena. Taura kuti ndina problem iyi ndifuna kuti handiziwe. Hai. Skiri racho. Yeah. Izvo vakatochibata chimuti izvozvo. Tori nevanhu vanga vasingatogoni kutorara vachiti vanhu vai vari papi netsitsi. Yes. Vagari vekubrodeo vakabatsira. Vanga vasingazive kuti aiwa script running order. Amai. Alright. Apo vaona vakanyatsodzikamira vakabata shaya. Kamwana kakaisa musoro pasaidi kanodzidziswa skiri basi. Skirious. Paita munango rekezani tibve ari pantedwe. Hello pa National FM Radio 0713938538. Wagwatika 0713938538. Okay. Paita munango. National FM hello. Halo Makasimba. Mukuru wangu Makadiko. Ndinofara zviri kudi. Tiri kutaura nani ari kupi? Mukutaura navagatsi vari kuDhamafori. Mati kudi tibatsireyo. Baba Gatsi. Ndida kubatsira uyo ko iye akazviziva sei kuti izvi ndizvo basa racho. Wo muri kuti iye murume. Paibvunza mukadzi kuti wakazviziva sei ko iye akazviziva sei. Baba Gatsi musadaro ivi. Iye akaudzwa nani? Akaudzwa nani? Kana mudzimai akanga asingafaniri kuzviziva ko iye akazviziva sei. Akaziva sei? Asi ane imwe nyaya iri kuseri zake. But iye kuti akazviziva sei ko iye akazviziva sei. Saka mudzimai nanatete voita sei? Haiwa ngavaendawo nyaya yacho ndobudiswayo pachena, but iye kuti wakazviziva sei haiwa kungoona madaniro chete bati. Iye bhozi iye kana angachiti mukadzi wake akazviziva sei ko iye akazviziva sei. Ichokwadi. Kana angachipomera kuti mudzimai wake haasi kufamba zvakanaka saka iye akazviziva nekuti haasi kufambawo zvakanaka. Kutonotenga mushopu ndiye anotonyatsoziva vachi. Akazviziva kupi kana achiti mudzimai wake haafaniri. But ndizvozvo. Iwe uri kubvunza mudzimai kuti wakazviziva sei? Iwe wakazviziva sei? Kana kuziva iri mhosva. Tese tine mhosva. Baba Gatsi. Bye. Okay, ngatimbonzwa ari parunare. Right, 0713938538 0713938538. Hello. Mamukaseko wakomana wekangorongoro jai. Utungamiriri wapasoro muri sai. Ndiri zangu ndi Mr Intelligence Calvin Zhuwawo. Mukoma Zhuwawo tibatsirei mukadzi adzokere kumba uyo. Baba Isabel ndotaka nakubvunzei kuti vakambobvunzo here kuti murume wacho akagumirawo padanho ripi redzidzo kuchikoro ka ndofunga vari kutedzwa vari kugona kutiudza. Ini ndoona hangu kunge akagumira pagrade 1 akatizira pabreak. Akatizira chikoro pabreak grade 1.
bhozi zvinizvi zvinotodzidzisiwa kakuvanhukadzi even kana kuwana wechikoro zvese kana kubva kana kuprimary chaiko kuti watodzidziswa zvakadai kena saka todii murume uyo kazi ndikutomushayira pake indotoona kunge akatotumirwa titi neGloria bhozi zvinizvi zvinotodzidziswa kudzidziswa kunotoitwa kuvanhukadzi even kana kuwanasikana variko mazuva ano saka hatakutomushayira pake murume uyu saka imhosva ere nhaye mukoma wangu kuziva haisi mhosva ndokutodzidziswa ndosaka tiri kuti vana vachienda kuchikoro vachinodzidza eheka saka manje taakutoona udhanga hedu wemunharaunda wanyanya saka voita sei vana tete mudzimai uyu nevehukama right ngavatogare pasi but vana tete ngavatoziva kuti murume wemuzukuru wavo idhanda yedu apa hapana zvekuita ane bezidhayane rake kudzakadzana unotoridza bhururu ndatopererwa kana nekomendi chaichaio ubvakaiti mbonzi uko handichawanike izvezvi ndiri kupinga alright gaipere adidika ehe achemba anza kurwadziwa bhozi nechando ichi chiripo chine vana here amai kana ndimiwo mukoma tiwacho unobva wanyepera mukadzi kuti ndikudzoka shuwa unobva wamusiya nechando chiro unobva wanyatsonorara zvako nemukadzi waunaye pari zvino so waunaye girlfriend iri unyatsonziwa kana mwoyo wako utombofunga kuti ndasiya wana panzava munofunga kuti murume uyu ane girlfriend ere hai chokwadi bhozi apo tinoraradza kuti bhozi handitowana wanga achinzi wanga wachitaura wesera wachiita mukadzi vanga ari kumusha kumasvingo achinzi waita communication vari vese ehe saka anofanira kunge akatoziva kuti mukadzi anenge kabhizinesi kaari kutoita kumusha keraisi tichire kutengesa anenge ari kutoita seatobudirira saka chitori chimbavha chaakatonoita iyochi saka zvigubhu zvakatorwa nemurume tumabhakets ayo zvanga zvichienda kumugirlfriend chitori chimbavha bhozi akatokwirira bhazi kutoenda kumasvingo unoita chimbavha chokutongobaketa so mudzimai uyu oita sei nevana bhozi mukadzi uyu kana patori newana kana anga achikwanisa kuti bhozi kumayadhi ikoko anofanira kunge ndo magarden boy kayo kana anga ane nhamba dzeuyu dzemurungu anoshandura nemurume uyu anofanira kunge achibata chemurungu wacho then wozoona kuti boys rate kana kuti nhamba yekuti uenda kana kuikoneti unoona kuti nhamba iyi yemurume iye ichiri kushanda zvishuwa here kana kuti iye ndeakablokwa manje ava vakatouyawo kamusuno nemurume havazivi zvakawanda nezvetaundi ka kuzotenderera kuti womboenda kumaservice providers vanokuziva zvinenge zvakuda unobatsira plus chimwe chinongaitika ndechekuti kana panisiro newana bhosi pakutoda nyaya pavo ndopanomira kanyaya dzemaintenance futika pakadai so saka ongofambira nyaya dzemaintenance apa ya ndozvinenge zvakutoda bhosi apa nyaya kuti nhamba yake achichatombobatika mai aiwa mapurisa vanokutsvagazve ya mapurisa anofanira kuita basa pakadaro bhosi murume anofanira kutsvaga muna richiwe pauya aka pabhorodo primary kapo ehe ndiwo padhuze ipapo yatozotongotambira apo togona mutsvaga murume vakangoti paka zita remurume togona kumboisa chiziviso panational f ndombotambira ako kusaidi koko togona mutsvaga tiri kutaura nani nalemtoni singoma pameja brown tinotenda paita munango pantedwe hello panational fm radio oyo yebo aiwa uyo baba uyo kao chazonetsera nje kuti kwada kuti Isabel kana kuti mwana wako akuvenge muupenyu hwese ka muite seizvozvo so hey hamuzombofe makawirirana futi muupenyu nevana asi paunozorwara ndopaunozoona kuti aiwa manzo aigarire paruware saka poitwa sei mukoma tingabatsire sei mhuri iyi mudzimai uyu chazvinonetsera ndechekuti achingouya chete chete kapani pamoto ane mafuta ombochachangiwa musadaro aiwa musadaro pasine mhirizhonga aya kata inetwork vachiripo patameno zvaita tipaita munango pantedwe national fm yes kanyema ndiri right muri seiko aiwa ndiri right asi bosho anofara tiri kutaura nani ari kupi ndichana makuerere ndiye makuerere zviri sei boira kuti kwarara aiwa kwarare kwakanaka harare ndazvoitadza manje
Kutsvaka mari kwakadai. Harare yakaipa kani. Aiwa Harare ndaisarenda. Hai. Zvacho noti mafaniza asi vanhu vachitoita zvinhu izvo zviri fani nezvo. Saka unganyepesa. Unganyepeswa zva kunyepera vanhu kunyepera kana uda kubatsirwa unongokumbira. Unongokumbira mune zvakanaka. Vanhu vanokubatsira kedi kana zvakapresa ndira kwete kunyepera vanhu vakapedzera zoona kuti kunyepa unopedza zozvingwa nevanhu norohwa nevanhu vana uzati mari unetsa kutsvagawo pamunhu ari kunyepa. Tiri kutonzwa kuti mutaundi pane munhu anotofamba akabata makii emotikari achiti fiwo yaita sei yapera ndiri kukumbira uka $5. Aiwa ndopandati Harare varume Harare aiwa hatina zera nayo. Hatina zera neHarare vakomana aiwa but ngavadzore munhu wavo mai vadzokera vanorima vanyazozvigarira pasi vasaite madhira kadaro nevana kushungurudza vana. Taurai zvenyu ngokumbira mune zvakanaka vanhu vakubatsira handiti. Vanhu vanokubatsira kana ukakumbira mune zvakanaka vozi unogona kuti izvo zvakaoma ine zvakaoma zvokwadi but unotaura kuti varume ndaomerwa ndindawobatsira zvakanaka usanyepere vanhu. Usanyepere vanhu. Uri kutambudzika hauna kutotanga wanyepa wozoda kupuwa hai vari kukanganisa mai avo kwozoto kugwanda uyo mukwasha mukomana uyoyo aiwa nyaya yake anayo pakazouya vanatizvara kazodaidzirwa dare rikagarwa kachataura nyaya yake kuti haiwa mubvunzo wakabvunza uyo mubvunzo wekuti chekukabvunza grade 2 kana grade 1 anogona kukudavira ma-ECDA ECDB vakutoziva mazuva ano wani. Ndiko zvandiri kutaura manje wobvunza mai vane vana vangani 3 uda kuti vadaire kuti handizive akati azive pamweve mhosva futi. Asi muri kufunga kuti kugwanda chii chakaitika? Aiwa muchinda aiwa ane munyaya iri kuseri aiwa isimbori nyaya mubvunzo uyaka haungabvunziko unonzi mukadzi chipaki chambasha dzako enda aiwa kune imwe nyaya ainayo yakazotaura muzo vanogariswa dare muchinda. Varume please musati nyadzise kudaro chiko naiyo makwere. Aiwa vakwasha vane kwanyanya kufarisa gore Vaisabel ichokwadi chiri kutaura. Vaisabel ndawe zadiyana vanenge vachida kukubatai munobatika sei? Ichokwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kuribata munotibata muri yeZimbabwe. Ndichazenge ndichitaura nyaya yokunonzi kuchakare yemunhu ane 3 days ari pamba pevanhu mushure mekunge pamba apa paita dambudziko rekurwara kwevanhu kuchibva kwashedzwa mubatsiri paakaenda ipapo achida kunobatsira akabva alingwa ipapo. Ndiye munhu azoita 2 days ari ipapo haasi kudya. Vana vake vari kushedzwa kuti uyamuzotora chi uyamuzotora mai venyu hanzi mai vari kuti mukatitora panapa ndinofa ndisiye ndiri ipapo. Mudzimai ari kutonzi angaenda ipapo kundozama kuti mubatsiri auya achida kunoedza ndobva angoramba aripo ipapa. Saka kana ndisingakanganise muri yeZimbabwe mangwana masikati ndiri kuenda kunzvimbo iyo kana chasvikako nokuti nyaya nzaiso kumapurisa kuti mapurisa vaite simba rekuti vaende kunotora munhu ipapo nokuti pamba pari pamba pechi pamba pevanhu. Asi ane kumba kwake ane vana apo kwanzi ari kuchema misodzi kusiririka misodzi dzimwe nguva anoruma mazino ndokuzviruma muromo yake. Chakare kadoma Honorable Kosi Ruzi muritani kumweko. Alright, namba zinoti kudini ichokwadi muri yeZimbabwe. Namba dzefoni dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabhipa sa Queen Esther Kanengoni banditi chihera musati marova sando pfuti kanyamba nabhozho amai avo vachatadzisaka vamwe vanhu kubatsirwa nenyaya yavo yekunyepa. Kana vachida rubatsiro ngavakumbire mune zvakanaka. Ndinonzi maitino pachihota rikiti